yebo makadi kumatumana osenyika makadai muri remember kuti muri kundibata zvakanaka umwe ari kubulawayo Mutare Bedbridge nzvimbo dzakangosiyana ayo november kuti zviri kuchobida. Tiri pano paKuna TV, vanolaika vanosubscribe paYouTube tiripo, paFacebook, TikTok, zvese neInstagram tiripo. Tiri panapa paMutare Farm Prison. Mutare Farm Prison tichange tine mamwe maprogram achange achiuya maepisode akawanda behind the bars tichikupai nyaya dzezvinenge zvakaitika, nyaya dzinoita kuti vamwe vachadzidza, vamwe vachange vachiona kuti zvii zvakaitika zvichibuda. Ndinotenda tosangana paKuna TV. Tina mama moyo, totenda newenyu moyo, tewe kubereka mama mwamurasibereko nekufirwa. Kunyangwe pakuchema, mama munotirangarira. Kunyangwe mumajere, mama moita zvidhafu mama. Ndashaya kuti ndoita sei nemi mama, iko kumimhanzi, yewe napitapi, poto yakabikwa nehukuzungu, iptopa maoko maoko. You have the qualities of a mother, not just a mother, but a caring mother with a love. Tipe moyo, tina mama moyo, ndiwenyu moyo, ndiwe wekubereka. Mama, amurasibereko nekufirwa, muri soja, munotirwira. Kunyangwe kumajeri, mama, munoita zvidhafu. Iko kumimhanzi, yawa napitapi poto yakabikwa nehukuzungu. God bless mama moyo. Mama, you got the qualities of a mother, not just a mother, but a caring mother with a lovely heart. Mama, takadzwa kuti panze vanhu vakunetsa neguka nechi, asi kuno as ama 2K president inzwai zvatiri kutaura. Wondikwekweta, wondiputa, sarendawe mombe yemashaga. Mosha topa uyo akatanga. You have left me in a shock, terrified and be a wilderness. You have proved to me that we are a weapon of mass destruction. Iwe watoa Hiroshima, iwondo ibeto. Kana mvura Sakamira chikudzo zvichapera rombero 1 mama. Mas zvichapera rini? Zvinozi zvichapera rini? Hanzi udzike ipapo azinzi. Zvichapera riniko, zvichapera rini. Chiona matangiro kana iwo maperero. Tiri pamasanction yabvepiko corruption ku drug section. Pakutoda action kari kemakusen pindai mulocation vadiki yava addiction zvakonzera commotion. Havachina ramangwana vadiki mukomana nemusikana vakasitika pakona vakatyoka varohwa neguka. Mama moyo wazvibuka. Say no to drugs and substance abuse. Aka ama 2K at the president.
mwendo zama katsamo ndiye usozopinda pano chidongora nemasedza ikona ine mawindo vakanga vari pano zveshuwa atimoza pane kwaedu yaimba competition yaitangira pano ngezayodzo yakatamudaini vakazoenda kuharare iyi yanga ya3rd phase yacho last week vanga kuti tiasista kunyatsokwenenzera chikwaedu vakaitwa marecordings akatumidzwa kuharare macompetition acho ari kutoitwa mangwana saka bless kuti vakomana vacho vaine mari zhinji vahwina kwaye handiti inoti kuina ndakatoa Dr. Moyo tagara tofambidzana navo ende tinavo nhasi zvinhu zvavari kuinga nofuma makazwa komana practice handiti obviously makatodzwa vakakudzeka kutora kutsikisana Dr. Moyo chokwadi hani mazonauya nhasi ndo zvinhu zvavari kutofambira nhasi vada kurekodi nova pakambopromiswa paya paya kuti tichada kuasista kwaya kuti tiite marecordings igore repisamba tiri panze apa nditi ngatoda kuasista iyi zvakudzadzikiswa mazhira chikorofita chakataurwa chiya chakuchidzadzikiswa nhasi ndozvauya kuinga kuti vaite vakapedza ipapo vane pfungwa dzotoisa nevhidhiyo zvimwe zvepane zvauya nazvo handisa ndaziva vachazvitaurira vega achichada kutaura nechekuti tikapedza August no September the first or second week ya September Dr. Moyo vachauya kuda kutidzirai tese zoero magenzi atoendi tenge tiri panze apo na September before by mid-September asati zvelatitamisa sunga mutambi mari makasunga urasa hunhu ipapo variko nongochibwerisa yamusuwa 7 zvarekodhava zvichabuda matv pana YouTube zvichabuda zodozwa panze chisambo zodai vako zvisinei pane inonguva ndisapedzingwa ndokusira Dr. Moyo vaende mberi vane urongo hwezvimwe zvauya nazvo. Another round of applause. Achinje umwari wake nekuti uri kuno. Amen. Takutenda Mwari nekuya kuno. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Pamusoro nekundipa mukana. Ndoda kutenda kuva pano. Namboti it's nice to be here. It's nice to be here. Because it's nice to be here. Not zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tikaverenga kuna mapisarema 133 pavhesi ya 1 inoti tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete murunyararo. Zvine kamwe karugare kazvinazvo so kana hama dzichigara pamwe chete dzichidanana. Notenda kuti tinodanana. Todanana. Hapana anorova mumwe. Tinowirirana handiti. Saka ndauya nondoziva kuti munowirirana. Inyaya yekuti mwoyo wangu unemi kwese kwandiri kunzoko. Pachishure changu chekuti rimwendere mazuva akana nguva yakwana munozobuda munomoya kunzoko. Tinenge tiri tese tichifara tese kumagitare. Amen. Tiri muchechi ndoti amen. Saka muchatodaira amen. Vana vozivana nhasi chandidedza vakomana varapa. Tinovaomberera imomo.
hazvireva kuti wakaremara ugona kushanda. Paya panonzi vanogona kuimba mune mafundisi mukati umu, mune vaimbi mukati umu. Haichizunguve kugara mukona uchimbosuwa uchifunga nhamo uchichema. Kana uine potential to sing, go and join them. Paya pamunopiwa mukana wokushumira, simuka ushumire munhu ari padhuze newe. Zvichida ari kuda wedza unotaura iwewe. Pana anogona kuyambutswa newe une shoko raukatumwa naro namari uri munomu. Vana Paul naSilas vakatombosungwa vakagara mujeri, but varimo vane vanhu vavakatendeutsa vari mumajeri. Dzimweni dzenguva Mwari vakakunza kuno for a purpose. Vakangokuunzirawo kuti usikotendeutsa mumwe munhu uve hama yemunhu ari padhuze newe. Muzita raJesu, amen. Dzavakomanawo aiva vaombererei futi maoko kana semunhu anoimba nekuti ndiri muimbi. Zvambotaurwa panapa kuti tichauya tichishuta mavhidhiyo. Havana vako vatatokuona paTV uri kuno. Kuti baba vangu vanochuchwa hei. Baba vangu vanorova can see. Saka vakomanawo ndo vandisimudza. Vanoimba. Ende pandaimba munoramba muri Mwari. Ndandoda kuti imimi mudaire ndipiko vaimbi vanojoina. Unorambidzwa kuendera kudepartment iri? Akurambidzwi. Rimwe department rakanaka rekushumira Mwari. Chimwe chinhu changosara panyika panapa vadikani wedu ndechekutonamata nekurumbidza Mwari. Mwari kungovarumbidza nekungovatenda uriko kumasales ikoko. Kune mamwe madhoo anongovhurika so. Pane mumwe munhu akarumbidza cheni dzikadamburwa. It's because wanga arumbidza Mwari nemwoyo. Mwari ukaona mwoyo wake kuti munhu uri kurevesa. Saka kune secret iriko pakuimba. Kune secret iriko pakurumbidza. Saka tandisimudza nhasi vakomana ava. Tarisei kuchena kwavakaita. Mugonzwa kuimba kwavakaita. Manje vachapuwa mutana. Saka kana vakangwara ukanzwa zvinhu zviri kudiwa vanhu vanojoina kwayo, ingaindiriseniwo. Panzvimbo yoswera ndakangogara mukuona. Ndinomhanya kunojoina vakomana. Ukanzi kuri kudiwa makapenda, ndinomhanya kunoshanda makapenda. Zvikanzi kuri kudiwa mabhiridha, ndinomhanya kunobata chidhina because ibasa randoziva. Kuri kudiwa mafundisi, ndamboti arimo mafundisi mukati. Varimo. Nokuti akandiparidzira ndoenda kudenga. Pamwe ndiuri kunditarisa kuenda kudenga iwe. Une shoko rangu rawakatumwa naro hausi Saka Mwari ngatiitire zvakanaka. Tidanane. Pane zvida kuitwa ngatibatsiranei nevanenge vachiti vanenge vainesi vakuru vedu naye. Pakanzi pari kudiwa kwaya. Let's go and join them. Saka nhasi ndangoya kukwaya. Ndine zvishoma zvandaya kuzopresenta kukwaya yedu. Ndoda kuramba ndichiona ichisimuka. The reason why ndaya kuzoimba nawo inyaya yekuti ndinoti vazobudawo pamaTV. Panobuda masongs angu achibuda kunze kwenyika kupi kwadzinoreva veve. Vanofanira kuonekwawo varipo. Ichiti Mutare Farm Prison kwaya. Zvakadini. Hazvizofadziwa here kunzi uri pati yeMutare Prison kwaya. Hazvinakidzi? Hazvinakidzi? Pana sirudei. Hazvinakidzi? Kuitawo pati yevakomana vakachena uri chinhu chakanaka. Nebhesi rako iro nebeef flat yako iyo unonodzidza uri ikoko. Pandinodzoka futi gore rinouya ndakusona kwaya maybe mese muchinzi muri kwaya ndigotambura saka ndinopfekedza uniform yakadii bhuku rakakura kudai. Zvinofadza sei kana hama dzichigara mugare dzichidanana. Zvakafanana semafuta anoyera pamberi dzaro. Chinhu chakanaka chekudanana nekushumira Mwari. Saka nhasi ndangoti ndiye ndizopresenta bhutu dzevakomana kuti kwese kwavachaenda kunoimba vanofanira kuenda vakachena. Atinge ndichangoburitsa pair 1 ndisvitsewo pair 1 vese vane masaizes anokwana kuti iwewe dai wanga uri papo wauri kuwanawo bhutu yako yakanaka. Pana anoziva kuti bhutu inonzi chii? Uri kutoizwa kunonzi yako Masiriya. Sorry ndapindira. Air Force original. Ungaita maidia kuti ingaita mari. Ibofungo dai wauriwe nhasi rutonokwana From Turkey. Wakaenda from Turkey. Uri mugrupu ripi? Iroro iro. Dai ndikazodzoka next year kana Mwari uchiri pano pamwenyasa dzinenge dzaringana unenge waenda kumba. But kana ndikadzoka next year nditotambura takumana bhero rebhusu riri rinosvika sei kuti kwaya yangu ini ndiro muno maMutareka. Saka ndinofara neMutare. Saka ndikanzi ndine zikwaya rakadai so kana every week ndinoya pano.
Zongoimba nemika andouya undoregerere. Undoregerere. Saka ndavaigera maAir Force vakomana ava kuti vaite sezvavo. Pavanonomira kana vakadededzwa kunzi kwaya yedu iri kuenda kwakati, pavachaonekwa vachibuda vachapota vachihaiwa vachidedzwa tiri kudawo kwaya yeMutare Prison. Vanofanira kuenda vakaita sei? Vakachena. Saka tine maAir Force avo tavaigira also mahood kuri kutonhora. Vane mahood akanzi Dorcas Moyo Music aya. Vanenge vakaita sei? Vakati kaAir Force kewhite kunoblenda vanenge vakachena. Saka iwe uri kuitei uri ipapo siri kukwai? Anenge akapfeka t-shirt yake yakanzi Dorcas Moyo Music. Ane t-shirt also. Anenge akaipfeka ari kupi? Kukwaya. Ari kuipfekera kupi? Iwe uri kuitei? Apa voice unaro. Mwari vakatokusika uine voice. Uri kuritambisirei? Go and drink them. Ndozvanangoti ndiuye nazvo kukwaya yedu. Mwoyo wangu uri kufara zvakanyanyisa. Zvamamboudzwa kuti tichadzoka kuzoridza magitari kuti timbofara tese. Ndiri kudzoka bhosi, ndiri kuda iwewe kukwaya. Saka ndiri kukudzokera. Ndodzoka chete. Mwoyo wangu unokudai zvakanyanyisa. Mwari wenyasha zhinji, Mwari werugare ngaakuchengetei. Patinosanganiswa next year, maybe wazobuda ndimhorese ukandona mustreet. Mbe ndiri kufa muprison, ndakabuda mama. Tinoonana, tinozivana. Tinofanira kuramba tichingodanana muzita raJesu. Chimbotugurai one to Voices of Grace. Pane vamwe vakomana vanonzi Voices of Grace vari. Chimbosimudzai one tone. Tikuonene mabasa enyu. Semudziyo wenyu baba ndishandise. Semudziyo wenyu ini ndishandise. Yes, apataita umwedu haazvino kurambozva but isu tine masoko. Jesu ndimi chiedza chedu, ndimi upenyu hwedu, ndimi chiedza chedu, ndimi zvose. Jesu ndimi chiedza chedu, ndimi upenyu hwedu, ndimi chiedza chedu, ndimi zvose. Vavengi vangu havanganditori, vavengi vangu havangandikunzi, vavengi vangu havangandiparadzi, ndinenge ndinemi Jesu. Vavengi vangu havanganditori, vavengi vangu havangandikunzi, vavengi vangu havangandiparadzi, ndinenge ndinemi Jesu. Jesu ndimi chiedza chedu, ndimi upenyu hwedu, ndimi chiedza chedu, ndimi zvose. Vangandi amen, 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 amen. Vangandikanda mutirongo, tirongo iroro haringandiparadzi, ndinenge ndinemi Jesu, ndinenge ndinemi Jesu. Vangandikanda mukomba remoto, moto iwo haungandiparadzi, ndinenge ndinemi Jesu, ndinenge ndinemi Jesu. Vangandikanda mukomba reshumba, shumba iko hazingandiparadzi, ndinenge ndinemi Jesu, ndinenge ndinemi Jesu. Jesu ndimi upenyu hwedu, ndimi chiedza chedu, ndimi zvose. Jesu ndimi chiedza chedu, ndimi upenyu hwedu, ndimi chiedza chedu, ndimi zvose.
tumai kupenya mwaliwe baba tumai kupenya baba baba tumai kupenya mwaliwe baba tumai kupenya baba baba tumai kupenya mwaliwe baba sio wenyu baba nishandise iwondo kumbira chiedza chiedza ndiri murima baba ndinoda mwenje ndokumbira chiedza chiedza semuziyo wenyu baba ndishandise iwondo kumbira chiedza chiedza ndiri murima baba ndinoda mwenje ndokumbira chiedza chiedza saka ndinokumbira ndokumbira ndokumbira ini ndinokumbira ndoramba ndichikumbira saka ndinokumbira ndokumbira ndokumbira ini ndinokumbira kuti chigotifambira tumai kupenya tumai kupenya pariwe baba tumai kupenya tumai kupenya ishewe baba tumai kupenya baba baba tumai kupenya mwariwe baba tumai kupenya baba tumai kupenya mwariwe baba tumbana benyu tatambura tumbana benyu taneteka tumai kupenya mwariwe baba tumai kupamba pamvuri werufu tumai kupenya baba tumai kupamba munzira dzine minzwa tumai kupenya mwariwe tumai kupenya baba tumai kupenya tumai kupenya mwariwe baba tumai kupenya baba tumai kupenya mwariwe baba tumai kupenya baba tumai kupenya mwariwe baba tumai
Tatenda pasoro iyi mama wedu wativhakachira zuva ranhasi Dr. wedu mukuru asvika pano nhasi hanzi zvawasi wanyowani pano asi wanosiri kugara wachingouya donzvo ravo ravaita kuti vauye pano nhasi ndire varume avo sotaura ravaita hanzi varume vari kundifadza saka vauya nezvipfeko zvamanga muchiona apa vachititambidza kuti pese pavanofamba vanofamba vachionekera setimu yepano paMutare Farm. Tinozvitenda Madam Doctor. Chakanaka chakangorambwa otherwise nemuroyi muroyi ndasikati chakanaka asi chakanaka chatiri kuona panapa chakatinesa chose pano chakatinakira isu nemhaka yakuti tinoramba chidaidzwa zita redu rakanaka reMutare Farm. Kuya kwavaita madhamu wauya wachiti zvono daenda mandibvumidza ndamboswera nemi tikati aiwa dai mauya nebhendi tinatofari tichijamba maspika saka zviri mupipeline ndaitaura navo panapa zviri mupipeline manje hanzinoona naSeptember tochijamba maspika pano zvotaridza kuti izvo hamusi mega vanhu vese vakanze vanenge vachingoti hama dzedu dziri muri mukati toita sei kuti dzifare iso tinokuchengetera tinoti dai varamba vachiuya kuti mufare toda kuti tigare nevanhu vanofara vanhu vagara dziri mhandu nemhandu munopanzukirana asi mukagara muri hama nehama mune muchitaura kuti takuita sei shama takuita takadai kusvika jeri rapera jeri rinopera muri kavocho warutaira kuti muri kavota wadendine mukupi pamudhuri muhombe ndandirousaichajawo pamudhuri ipapo vanozviziva taitaurianamusa wakomata jeri rinopera neomakutoda kutobuda ka asi vamwaita 20 years ndapiwa idzi ndikati aiwa zvini ndakatopiwa 40 years saukagara 40 years inoti kutopika ka atiri kunotesa saka ndakatopiwa 40 years ndakaona vanhu vakawanda vanouya vamwe vachibuda vachibuda vamwe vachiuya saka ndaona vanhu vakawandisisa saka jeri rinopera ndakagara navo varume ava vaitoshema handisapiwa life ndikati aiwa don't worry makore kare muchikovaziva ndana 2018 ndandirouza nchaji pamachikuru maximum saka nhasi ndine matikiti pano zvotaridza kuti jeri riri kufamba kwenguva saka hatikoramba tichifunga kuti izokana tinadii pano nezvemari akatiudzira chimwe chikonzero pane chimwe chikonzero nhasi maona mwenzi wedu mukuru uyu anozivikanwa zvikuru panze asarudza kusiya basa rake repanze kufunga isusu pano saka makaposha zvakadini ani maakosha zvakanyanyisaka saka munhu atosiya zvinhu zvake zvinomupa mari akawanda chichi kutedza ndipondofare newanhu ava dai ndaramba ichimbobvumidzwa kuti ndifare saka tinoda kutendai muchatendwa zvenyu asi isusu seutungamiriri tiri kutendai netime yamaona kudai hatirambe tichigara zvakanaka tichigara zvakanaka nguva inenge ichifamba nguva inenge ichisvika pakuti tiende kudzimba dzedu hatishambidzike tiona zviro zvakashambidzika pano
hapana kutadza kuchaika. Unokuchaika mukuziva here? Hapana kutadza kuchaika, hapana kuti ada kutofaura. Asi kutadza kuti ndikuona kuti tine utano hwakanaka, hatigezei, hatii zvakanaka, hatifungei hama dzedu kana hama dzedzikauya hatifarei nadzo. Ndokutendai. Thank you so much. Thank you so much. Ndakutendai chef netungamiri wenyu kwavamaita pano neutekwa-tekwa mwenzi wedu achataurei munga tese tazwa. Ndakamirirawo vakomana ava weEcos Arts Group ava nedzimwe hama dzedu dziri kugalari dzine chidakwa-dakwa chekutidai tapindawo pai mune vamwe asi tiri pamwe chete. Toda kukutendai nechiitiko chiri pakati pedu. Zvinoda kutendwa, tibatsirei vakomana kutenda. Nyore kuti munhu anosiya zvaanenge achiita uko zvinomuraramisa achiuya kunzvimbo inonzi yakashoreka jeri. Rusinga rwoko uine kutenda pandiri kunamata Mwari vakuwanire nyasha. Kwamuri Mwari wenyasha zhinji, kwamuri muvambi nemukwanisi upenyu hwedu. Toda kutendai Mwari, toda kutendai Jesu nezuva rinonzi ranhasi. Tauya Mweya Mutsvene panzvimbo ino Mwari yamunoziva, yamakagara makaziva nechakare. Toda kutendai nevaranda venyu vari pano Mwari, toda kutendai nevana venyu vari pano Mwari. Vamwe vanorwara Mwari asi anorapwa ndimi Mweya Mutsvene. Toda kutendai Mwari nekuda kwaupenyu hwavo. Ndoda kutendai Mwari chavanodya Mwari, pavanovata Mweya Mutsvene, mabasa avanoita zvavanoswera vachiita anoziva ndimi Mwari. Vamwe minamato yavo munoinzwa makuseni, masikati nemanheru. Hakuna Mwari akakudaidzai mukaramba makanyarara. Hakuna Mwari akakuudzai nyaya dzake mukasapindura. Baba vedu vawanirei nyasha vari munzvimbo ino. Baba vedu varangarirei pavanokunamatai. Baba vedu ngavachengetwe zuva rimwe nerimwe Mwari.